Anotsemura mbabvu yanomboora matumbu. Murume wangu ndokushaya musi wa 17 February. Saka izvozvi ndiri kugarawo panga ndiri kugara. Mwana wepo akabva auya ndobva atidzinga bva atibvai bva atibvisira madhoo. Vandatobva ipapo pandatsvagawo panapa pandiri. Pazosvika kudai kuti imba itsve zvinhu zvese zviparara. Dambudziko kana richinge rawira umwe wedu, idambudziko rinenge ratotiwira tese semhuri yeZimbabwe. Panapa paita dambudziko remudzimai nenyaya yake inorwadza, nyaya inosiririsa. Asi yatafambira pano nhasi inyaya yemoto wakabvira nezuro yakasiya mudzimai uyu pamwe nevana vake vasisina pekugara. Kutaura kuno muchando chino mudzimai uyu asvika pakupererwa nekuti asisina tariro. Asi kana tauya nedambudziko iri ndinovimba kuti tichinge tanzwa nyaya iri pano tichanzwawo tobatikana mwoyo yedu toona kuti tingabatsirana naye sei. Ndichida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunotipa pano paSaint TV basa richienda mberi. Aiwa, uri munyowani usati wasubscribe on our YouTube channel, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also, don't forget to follow us on our Facebook page rakanzi Saint TV. Aiwa, ndichida kutenda zvakare vasaura vedu veFit and Go vanotigadzira motikari kuti tinge tiri tinosvika kunzvimbo dzese dzese nekuda kwesuspension yavanotigadzirira. Aiwa, namba dzavo ndodziri pascreen kune vane vachida kugadzirwa motikari. Aiwa, handei tinokurukura nemudzimai uyu tinzwe kuti chii chakaitika pano uye ndezvipi zvaangada kubatsirwa nazvo. Handei tinozvinzwira. Ini ndinonzi Loti Mukwewa kana kuti amai mawetu. Ndine 45 years. Kuno kwatiri kuRainham kumaplot. Alright. Mune vana vangani? Pavana vangu vandinogara navo izvozvi ndiri kugara ne4. Asi vana vangu chaivo i6. Vamwe 2 havapo. Mumwe wacho ari kuchikoro anogara kumazoe asi ari kucollege kumadziva. Alright. Saka panapa mune vana vamunogara navo here vari kuenda kuchikoro? Panapa vekuchikoro vakura? Vari kuenda kuchikoro ndine 2, ane 6 years neane 13 years. Ane 13 years ari grade 6. Mumwe wacho ari grade 1. Alright, dambudziko riri panapa chii chakaitika? Zviri panapa zviri kundiomera. Ndiri kutadza kuziva kuti chii chakanyatsoitika nokuti ndakabuda kumakuseni ndikabikira vana vechikoro kuma5 wakabuda wakaenda kuchikoro. Ndikazosara ndikabuda kuma9 ndikaenda kuchechi kunoburisa mwana. Saka ndakazofonerwa kuma5 kuti imba yatsva. Asi zvainzi moto wakatanga kubvira kuma3. Saka ndakubva kuchechi ndopandakafonerwa kunzi imba yaita sei yatsva uyai. Ndokusvikawo pamba kutoshuwa kutoona hapana kana pekutangira zvinhu zvese zvatsva. Vana vakangosara nemainifomu yavanga wakapfeka. Iniwo amai vacho ndakangosarawo nezvandakapfeka izvozvi. Ndo zvandakasara nazvo. Alright. Kumashure ungada kutsanangurira kuti baba varipi uye musati mapanapa maiva kupi? Sati ndapanapa ndaigara kumusha kuMount Darwin kuRushinga. Saka ndakazorwara ndobva ndauya kuno kuHarare ndikatorwa nehama dzangu. Ndobva wandirapisa ndobva ndapora. Murume wangu aishanda kuSidco. Ndobva atombosiya basa ndobva anogara nevana kumusha. Aona kuti ndapora ndopa akazodzoka kuno kuHarare ndobva adzokera futi kubasa ndobva akushanda. Vatatsvaga imba yekurenda ndobva taakugara. Tagara kudaro vana vaingodzidza kumusha. Saka imba yakazotsva. Vana vari kumusha. Havana kuzivawo kuti moto wakabvepi. Vana vakangoti hatisi kuda kurara mubedroom ega tinorara mukicheni. Vanorara mukicheni kuma3 ndopakazoonekwa imba kuti iri kutsva. Saka zvadaro ndopandakazotora vana taakugara navo kuno kuHarare. Taakugara navo kuno kuHarare pataigara murume wangu aishanda kuSidco kugore rakapera 2023. Zvadaro akatenga fertilizer yemvura. Atenga fertilizer yemvura akuuya nayo kumba akabva atsvedza. Bva adonha
vadonerwa nechigubhu chiye pano padumbu apa. Saka madhokota vanoti chigubhu ichi chakanotsemura mbabvu payanomboora matumbu. Murume wangu ndokushaya musi wa17 February. Saka izvozvi ndiri kugarawo panga ndiri kugara. Mwana wepo akabva auya ndobva atidzinga bva ati ibvai bva atibvisira madhoo. Bva ndatobva ipapo pandatsvagawo panapa pandiri pazosvika kudai kuti imba itsve zvinhu zvese zviparare. Saka moto mungaite idea wekuti moto panapa wakabva kupi? Chii chakaitika? Handitombozivi kuti kana kuti chii chakaitika nokuti panga pasina munhu. Vana vese vanga vari kuchikoro. Saka handisi kunyatsoziva kuti moto uyu wakabvepi. Zoti ndiri kutogumirwa kuti angave ani akauya achindiitira izvi achindipisira pandiri kuraramira nemhuri. Izvozvi ndatoperewa kana kuti nditi ndinotangira papa handina. Nezuro ndakatokumbirawo kuti ndirare. Next day akati uyai murare hatingakusiyei muchishaya pekurara nevana. Vana ndo vakakwanisa vakapiwa chikafu vakadya. Handina kukwanisa kudya. Svika naizvozvi handisati ndadya. Nokuti ndiri kugumirwa murume handisisina. Pekugara chaipo handisisina. Imba yatsva zvinhu zvese. Ndaperehwa ndatadza kuziva kuti ndodii. Nokuti akasike kutanga imba ichitsva kake chipiri. Saka kuchechi kwamunoenda mati munopinda chechi? Joan Masowe yeJerusarema yechishanu. Kuchechi hamuna kumbopiwa here tsanangudzo kuti moto pakutanga kuti pane zvingadaro zviripo here kana kuti munongorotsa? Tsanangura handina kubva ndapiwa. Tine urombo nechiitiko chakadai. Saka hamuna chakabuda here kana kuti pane zvakabuda? Hapana kana chakabuda. Mapoto mapureti zvaingoputika, makitchen chairs ese akatsva. Hembe dzese, magumbeze, mibhedha mami nemibhedha 2, kitchen unit zvese zvakatsviramo. Gasi harina kutomboputika, rakangoita zvarakaita. Kuroti moto hausi wegasi, munobika negasi kana panga pane moto padhuze? Panga pasina moto nokuti ndinobika negasi ndichibikira mumba. Moto panga pasina nokuti ndini ndakatobika ndikasiya ndadzima gasi. Shemu, tine urombo. So batsiro ramungada kumhuri yeZimbabwe ndei? Ripi rubatsiro ramungati pari zvino kuda rubatsiro rwakadai? Rubatsiro rwandiri kuda ndiri kuchema pekugara nevana, chikafu, chibage chakatsva, mambaira dzanga ndikarima dzakatsva. Saka handina kana pekutangira, chekupfeka chacho, chekufuka uye pekugara. Saka mune foni here yamunogona kuda? Izvozvi handina foni. Foni yangu yakatsvira mumba yakangodonhawo. Ndobva ndangoisiyawo ndikati ndozodzoka ndichizviona. Saka yakangosarawo yakatsva zvese. Masertificate evana, mabhedi, chitupa zvevana zvese zvakatsvira mabhuku evana. Mamiriro akaita zvinhu pano hazvina kumira zvakanaka sekuona kwamuri kuita. Vana vegrade 1 negrade 6 zvaari tori haana chimwe chinhu chasarwa ainacho. Hatorina kana shangu kana zvipfeko pamwe nevana. Vari tongori nehembe dzavakanga vakapfeka inova school uniform. Chinova chinhu chiri kushungurudza chiri kubata mwoyo. Saka takudzoka kwamuri kuti kana une chauinacho, ingave shuga, chingava chibage, chikafu, chero chauinacho, ingava mari yekuti tibatsirane hama iyi pamwe nevana, takukumbirisa kwamuri kuti kune vanoda kubatsirana navo vatibate panhamba dziri pascreen. Zvakare mudzimai uyu atizivisa kuti ane stand ainayo muguta reHarare yake iri muzita make nemurume wake. Saka ari kuti kunyange akawana zvakare kuti avake kana kakebhini kekuti ange ari anoisa musoro pamwe nevana, anenge abatsirika zvakanyanya. So kuna vese vangada kubatsirana
namai ava pamwe nevana makasununguka kutibata panhamba dziri pascreen, basa richienda mberi. Aiwa, tinoziva kuti muchamira navo nokuda kwerudo rwenyu rwamunombusiratidza vamwe kumashure uku. From Uncle Saint, the only Zim uncle, the scientific crew, for now, it's much love and God bless.